Yeah. This is Django, Mr. Django from Tari. Today we are going to make Zimdancehall beat. Today we are making Zimdancehall beat. Here's what we start with. Tangane makiki waketa. Zvinge zvinomeka sense, so totangane makiki edu. Zvakanaka nditika. Right. Toisa makiki edu. Here then toisa magetsi. Toisa magetsi. Zvinyaze kufamba nditika. Toisa magetsi. Then toisa akasine yako. Zvinyaze kunakisira paketa. Mangwayo toisa mas. Yes. Then toisa purity. Ndifunga Zimdanzo munongoinzwa inazvo zvisizvo. Aketa 1 2 yes, musarudza sound inokuitira. Yes. Topatauya papurity and then topataisa zvakarungonakidza. Aketa karimba tasirako. Then topatafamba nayo mberi. Topataisa head. Yeah. Zvinyaze kusimba aketa. Right. Topataenda mberi. Tichienda mberi. Zvinyaze kuita nditika. Yeah. Then topatapinda mukati. Topataisa iyo yakanzisawa iyo. Yeah. Aketa kuti zvinge zvinakidira. Pana yakanyanya. Nongochikoenda chete. Aketa. Then ndiyo futira kuiyo. Aketa. Ndiyo sawa iyo. Aketa. Iri bass. Ndakazoiswa pabass. Ndiyo iyoyi. Then zvinoita basa. Then topataisa melodies. Citrus. Orchestra. Takuplay a bit is a song. Very good character song. Thank you for watching. Please subscribe, share, comment. Thank you. Here when you come Tari, Mr. Django come Tari. Vanoda kutibata ipapo. Uye vanoda kumasitirwa masongs. Vanoda kumaketerwa. Vanoda kugadzirwa mainstrumental. Kutibata.